Pamusoro Mbaume. Yeah. Nyaya makatomboitaura tikataura nemisimo namambo. Inyaya yekuti vakanga vachinamata mumwe ndobva anyeperwa kuita zvimweya ndobva anongedzera vamwe vake uroi ndo vakazouya vachizomangana vimba yaripere yanonzi vimba iyoyo ndobva vaita kuti nyaya ifambe kusvika kuti havakidzike pipi kusvika kuya kuno kudare muprofita wacho aitora vhidhi audio saka audio iyoyo ndiyo yakakonza nyonga muprofita akabva atozonzi namambo ndoda kutongera mhosva yekukonzera nyonga mugara kwevanhu sober and data registration act. Okay. Mambo wali pani. Saka inyaya yekupinda yakadi apa yakazvimirira vega. Pindura ikapo zvekubvunzwa kuti dziri kuita combined nokuti dziri kusuvwa kureza from the same source. Ndamunde vakusvika vanzi gumbo rangu nedumbu hazvina kunyatsobalanza kana ndainetsa vanhu vamurumira mapoto ataura izvozvo pane nzara panapa nokuti mambo vanenge vasipa asi handizvo ndizvozvo zvazvinotaura zviri wrong. Andaziva manje mafambiro azvinoitwa dhuve hazitauya but ngafuneozatikwesa vanhu dhuve ngafuneni atudze kuti seri neyasina kuuya munhu iye atipe namba dzake atidi kuramba achifambisa apa tinogona ngumba mutombo zvosarira kwatiri tozodhila naye ava ndoichiya ndiyo nyaya yekumana muprofita audio dzake ari muprofita uya rapa samaririwe iwo mari kuwe takayigumisira pakuti chii yaigumisira kuti muprofita munhu vati mutombo anofanira kutonga but imwe yacho ndeichampama muprofita handisi kutongera vanhu kana ndikunzitongera ndega andakataura ka kuti ndewangu ndorambogoshandika pamusoro ava amai ava vakaprofita vari kumasuwa vakanditi ndine nyoka inotorera mari zvakatepwa neavo saka zvino uchapukuhoi papa zvaibuda here nozvinzwa aiwa ivo vari kutoziva zviri kunzwika but mubvunzo wangu ndewokuti kana munhu akasvikirwa anoziva here zvaanenge achiita kana pane pakuda kutodedzwa mudzimu wekutsanangura zvinoisi nguva yekudana mudzimu toiwana here tikuti isusu munhu aita zvinhu akasvikirwa andika kutaura zvaataura imozoyanayo ari nyama kuno tinozokwanisa here kumutsa mudzimu munodaro kuti mudzimu uya kuti vaizvitaurire zvinombuda here pamusoro imambo inini amai ava ndingamboti vanga vakasvikirwa nekuti kutaura kwavaiita vaiti kutaura kwandiri kuita isecret musazonoitaure kuvillage chero mukavaudza pana zvavanodiita ndo zvavaitaura chero muudhiyo muzvirimo kuti isecret musainoitaure kuvillage chero mukanovaudza hapana zvavanondiita saka inini ndiri kuti vaiziva zvavaiita because munhu akasvikirwa amboti isecret marutaura zvinhu tu isecret musanoudze kuvillage chero mukanovaudza hapana zvavanondiita ndo matauriro avaita saka yanga isecret ndo matauriro avaita kuti isecret yaive chaive chii vanoprofita hatizivei vakaprofita ndinenyoka nokuti ipapo vaitoti rufaro kwamuri hapana zvavanoita pazvichinhu zvakatorishaisa saka ndaitoedza kutovarwisa zvinokwanisika kuisa chaive chii yaive mharidzo here chaive chii ivo sekutaura kwavakaita vakasimuka vachiparira ndizvo zvito vakasimuka
kwekupedzisira kwadzakazengezva Ndio zvato. watanga kutaura wasiya nyaya yemari watanga kutaura nyaya dzevanhu Kutama kutaura nyaya dzevanhu. Sikachaini chini. Maive muri chiya maitaura muri chini. Pamusoro imam ndakatenge ndakahaka ende dare rakamboitwa kumusha paitova nevanhu 7 ava 2 ava ndo vakazoti takuda kunomwana asi vamwe 7 panotori nemamwe maprofita akatotaura kuti akanga iri ndebeta munhu anga nekuti ndakabva na12 kusvika na6 kuseni ndakamira ndichingotaura zvandaitaura zvanga zvisingapere zvimwe zvacho ndichiri kuzviziva zvimwe handichatozviziva pamusoro imam uye mazita evanhu hapana kana zita revanhu kana paodi hapana kana zita revanhu zvokuti zvinotondinetsa kuti sei vakazviti ndivo gogo musi wedare vakati hanzi kune ndivo vega vane hama miri kune vanhu 3 vane hama miri village Mubvunzo wangu tikudzoka pekuti maivepo here? Handisipo. Makaudzwa nani? Ndakanzwa nevanhu handiti taudzwa vanhu vaka vachiimba here vachingomhanya because hapana chintonzi vanhu inini pane muroora wangu ndeyaka yakandiudza handiti auya akandiudza batoti pane munhu atepa chiudhiyo ndobva tazopiwa udhiyo achibva tazvinzwira zvaiitika kumasoro muroora wachari asara ngoma tingaitira zvinhu zvine umbo muroora ndiya akanyatsonzwa sinei kuti but yeno makatera aiti chibai iri kuti chii munovana kuti tsanangurira magaba iri kuti chii pamusoro yemamo odhiyo iri kutaura ichiti iyo ichokwadi sezvavari kutaura kuti hapana mazita evanhu asi odhiyo iri kutaura ichiti pakuonapo pane muchembere aripo ane nyoka yaanayo yandabata panga pane vanhu vanga vatuma kunzi endai munodedza madzibaba vachireva madzibaba avo murume wavo saka vanhu vakaramba ndipo pakazosvika pakunzi pakuonapo pane muchembere aripo ane nyoka ichena yaanogara nayo nemapere mapere ari kudya mbudzi panapa asi angu inini amwari ndeye muchembere anogara pakona vaive mweya mutsvenewo ndo mutauro wavaita aiwa ndo mutauriro wavaita saka izvi zvanga zvakanangana nagogo ava pana saka pakona maive kupi taive pamasowe kumasowe kuzuva lekute ndo varune kona izvo kona aiwa pavaita tongoti zve300 meters kubva pamasowe kusvika pakona pavaitaura panogara ikona iyi tongo ndipo patinotangira kupinda muvillage saka ndopekutanga ndopekutanga saka village iro nekona imwechete aiwa tichibva kumasowe kwataive nekuno kwanga kwatumwa vanhu ndipo paive pekutanga ati kuti village iro ne1 kona here aiwa harina 1 kona saka mune chembere 1 futi chembere dzirimo dzakawanda asi sofa tichitaura chembere dzine mahamamiu i1 asi mahamamiu arimo akawanda asi pakataura zvekuti chembere yacho inamamiu saka i1 chembere inamamiu vavari kutaura kuti chembere zvakanzi pane kachembere kanogara pane hama mira ava vavhidhiyo hanje mukazimuri kachembere nemasimbira makaiti aiwa iye akaona kuti ndiri chembere matauriro ake akaita akazviona kuti ndiri chembere saka anenge arambe saka ineyo ndakangoti semunhu wataura ari kuziva zvandinazo ini ndakanzwa nemuzukuru wangu ane namatanavo asara kumba ndovanomufanogana because ini muri kutotaura nezvekunzwa nokuti nyaya yakatombotaurwa navidhiko vidhiko vaivapo here pachechi
aiwa takatomboti tida kuenzana mai vasipo vakatozvinzwawo ivo vhidhigo vaitaura sani panyaya dzinoda matari vanga vari chivo vaida ngoti tienzanise vari chii vaenzanza vari chii hamuna kuzvitaurai tongwa zvine vhidhigo matara aya munyika muno mapana dare rakambonzi vhidhigo muna sabhuku muna headman muna mambo anditika wozobva woita kumakotsi mama dare rinonzi vhidhigo atisatamurona nokuti ndikandiri sabhuku ndikati handingazvitonge ini sabhuku saka sabhuku kana asikatozvitonga anotomwana vhidhigo here ndakati kavatienzaniso mukati ari chii saka zvinorevei kuti vhidhigo muri chairman ndiri chairman wevhidhigo zvinoreva village development committee saka maitainozvi mama kujudiciary ndakavati inini nyaya iyi ndeyamambo saka vakazoya kuno ndikati inyaya yamambo isina kuenzanisa ivo diki diki todzisa kuna ndedzamambo idzi mambo ina hangu zvandiri kuda kungobatsirana nemi nezvekuti chinhu chekuudziwa ende chinhu choratidza chinhu chakarongwa pane munhu aitemba nevanhu vainoti urongwa hautepe munhu usina kuplana noti ndoda mutepa unotepa une chinangwa uda kudii ndosaka makanzwa ndakatoya ndatongwa imimi kana mukanyewa mukasazvinzwa pakaite problem apangaite problem kuti munhu akunyeyai mupo mana kuzviziva mungaite dambudziko iri pana asi pakaunza munhu akaunza nyaya munhu iye ari kunzi ari kuvesa chii ari kuvesa moto kuti vanhu vavengana atizone chinangwa kuti kuvenganisa pamusoro imamo nyaya yakaitika ndeyekuti ava vari kuvhireji imwe chete vataurirana ikokoko vakazouya kwandiri inini samambo wadi 20 ndokubva vanditi mambo tine nyaya yakadai kunobve yekuti takanangwa tida kuti mutibatsire ndikati no iri nyaya inenge nehuro ini nachaisumudza kuno yakuda hofisi hombe saka ndokubva ndapiwa mari yavo vakabvisa 45 vakabvisa 45 ndikauya nayo ndikasisa muofisi muno ndati kungoda kudhifenda uya anga azotaurawo zvokuti ndiri vhidhigo ndikati vanhu vakauya kwandiri vachiti nyaya ndei ndikati no ine naofisi aiwa ini zvandoda kuti vhidhigo vazive kubva hamuna kana havanodhera munofanira kutonga vanhu hamusina kutonga hamumo munotonga vanhu hamusi mubandiko iroro zveinde zvekuona nezvekuti mamuri muri chigroup ende tichienderera mberi mberi uko munhu anofanira kuita chairman wevhidhigo anenge ari sapo ndo zviri patatinawo leaders edizvo kuti sapo ndianenge ari chairman panenge paine vanhu 7 ndo committee of 7 umwe anomirira madzimai umayuti vamwe vese havanovhotera vanitiri asingavhoteri sapo kungove sapo atovachera ndinga but ndikufarira kuti hurumende iri kuuya ichida kusimudzira zvinhu zvekuti vari kutoda kuzvimutsidza because zvamene zvaita kakudzikira mavhidhigo akakosha anotove nebasa chai asi haashanduka anoshanda nasapo anomazoona asi haasi ekutonga kutonga saka ndaida kuti nditigogwa kana takatongwa kavhidhigo samaatongwa mukandichii zvoshanja anhu havana kutonga asi vaingotienzanisa kuti vaunzwe kuti musoro wenyaya kuenzanisa kudii kuenzanisa kutienzanisa kana kutaura ngomasvikatimaka namwe mutauro kuita sei mashoko anotimaka atongoti kutonga isu pakuti kuenzanisa ikuti asi tapedza kuenzanisa tozoona pamutongo kuti tiri kuona sekumuonero wedu ma tikuona sekuti uyu ndiane mhaka kana kuti haana ndoti kuti havana mvumo yekutombogarisa vanhu pasi vachikura navo vachitonganisa nyaya hazvitenderi ipapo vakataura vakati handikwanise ngatidzokerai panyaya tiri kuti
akandwa vachiti muroyi because uyu ari kuti hapana mazita but ari kuzoti ukachemberi pakona amunoona asiwo kutaura vanjivokutavataura pamusoro imamo inzwai kaimi vanhu kana mutaura namambo kaimi hamusi kubira kana kumashavi kwamamuri kwamai kuzoya muchinetsana handiti siyai mai avo vataure vachitaurira mambo nyaya iripo ndeyekuti imi makanga musiko kuchechi handiti munhu akauya kuzokuudzaye achitoita basa rekutotepa nhingi kuratidza kuti aito pabanga akurwira shave rekuti maybe akafunga kuti vakusvikirwa nenhingi vakutora basa akutanga kurwisa muchechi imomo handiti ndiye akakonzera zvinhu saka mambo anda kudhiriwa naye uyo nhingi uyo munhu uyo ndiye chetanda kudhiriwa naye mazakadzikadzika mukutsanangura zvotora munhu wacho anenge ari nekuti odhiri kuti ndazotara zera munhu iri kutaura ii pamusoro imamo sene hangu ndindine shopu anditi ndindine murume ari mukwarare ndofunga muvhileji yese ndindine murume anoshanda kumabhazi kwarare vakataura zvemurume wangu vakataura zveshopu ndinonamata cotton pickers ndine mwana akaprofitwa nemumwe muprofita ainzi Mauvini ari grade 7 mwana yene zvaane vana 2 tsananguro idzodzo kaprofitwa naMauvini vakadzitaura muti saka ainzizvo inini ndakanzi nemuprofita amai mutarira budzi renyu asi marira budzi renyu rakura ndazoona budzi renyu ratorwa netsuro apa nechamuchaja ndobva tapfugama nemwana wangu ibva taitirwa munamato kureva kuti munhu asina chainacho ndobva tapfugama ibva taitirwa munamato saka ava tsananguro idzodzo mwana iye akatoroorwa atoine vana 2 asi tsananguro dzecho wakadzitsokorora zveizvozvi munhu kuti anenge anacho tinofanira kechii dzinodadasa vetsuro kuti munhu asange itsuro anofanira kuva nechii ende tsuro inoonekwa nechii inofanira kuva nechii kuti isikamuta itsuro saka pakutsanangura kwavakaita ava ndindine vhileji yese ndindine murume ari kwarara ndindine shopu ndindinoenda cotton pickers ndindine tsananguro dzemwana yeye dzavakatsanangura saka nangoona kuti ndindiri kuita sei ndikutaura makangotiwa kuti zvirimo mudhiyo vakataura zita remunhu here ndozvekutaura mambo kwanzi makangonzwa asi nhaye mai chero tikakuti endai kune rimwe dare ndinotsanangura kuti pane munhu aya akandiudza pane audio asi paside penyu muzvina audio achachiti hapana zita remunhu hapana zita remunhu zviri munyaya iyo aiwa tsvagare pasi endai mberi hapana zita remunhu riripo imoti matauro aita akarerekera kwandiri rambidzai vanhu kupinda muno izvinosetafana kusitonga sei vakatomboya achida kundifundira ruregerero ini ndakati nyaya yangu ndiri kuikwidza mberi vakatombouya vachitokumbira ruregerero aiwa vakatombokumbira ruregerero pashedi ndaivese munhu anonamata ndaida kuyanana nevamwe vamwe vese ndakavakumbira ruregerero vese vaingonzi varimo moti nokuti murume wangu akasvika kuda kutsvaga odi kuti zviri kutaurwa ndizvo here izvi ndobva aitsvaga ndobva aiwana ndobva unoti hapana pane nyaya kapa isusu ndobva tadaidzwa kudari takatodaidzwa kudari remvhileji nababa ndobva tainda ndobva yataurwa nyaya payakataurwa kuti ndakabva ndazototi munhu wese please ndikumbira uregero uyu muroora wangu ndakagarisana naye muroora vatete vake ndo mukadzi vati mwoyo wavainawo wakaoma ezvino kuona vari kusiya varoora vavo vari kuti vari munyaya vari kutakura baba avo baba avo vakagara dari nevanhu avo ndikavanzwa vachitaura kuti anofanirwa kubhadhariswa kureva inini anofanirwa kunobhadhariswa but nhasi kuti vavatakura asi vari kusiya vanhu vavari kuti ndovane chii vane nyaya zvinorevei nai mama vidhiko vaya sechapuru ava vidhiko ndo vakangotiti nyaya yenyu pavakakumbira pamusoro imamo patakatonga pakada kuyananiswa vanhu handiti avava
vakatokumbira regiriro vanhu vese vanga varipa isu tikati aiwa neyedu ava neava neivava vanga varipo tese tatiripo ini ndikatoramba ndikati nyaya yangu nokuti inini kubvira ipapo chero shopu yangu kutengwa chaikoko haichatotengwi kana kuchinjwa machenji nevanhu vakutoramba because ava vakanditi ndikangochinjana nemashopu nechenji chete munhu akutobhuroka nekuti mari yake yabatwa nini. Atikuti mviti kuvati waunzwa nani? Vari kutozvienderawo checha. Inoinzira here matiri. Vangotirege ndinzwewo nyaya kuti muno matiri ndadzirodzire munhu arikufura nini matiri muno tingamutoise parotiri. Saka kana vari kuenda kucheni vanopfura nemunozii kana vari kuenda kucheni chazovafudza nemuno muchini ndomunoregedzwa vanhu kucheni here muno kuti achipfura muchinyoresa pamusoro imamo vangotiregeni mbungonzwewo nyaya yaketingani vakambouya futi patikauya saka vaenda kuti kucheni vanona matokotonzikazi ndova munonamata navo tinonamata navo vanonopikazi muri babi pamunii saka vada kuti mukapedza moda tutoenda muchechi ndo pandinzi ndakarombesera kana muchinditendera makuhwa ese vari kutaura dai ndaida kutaura makuhwa munomudarika panze apo vaiti ndakadana nemupurisa vakati mambo akatengwa vesa ndichinzwa vakagara panze musi watakatanga kutonga musi wakatanga saka nyaya dzemakuhwa handidzioni dzinegwa dzinedzi amai nyaya kutaurwa namambo pano mambo abvunza mvunzo wakanaka manga muripo here ichitaurwa ukati kwete mambo akakubvunza zvinhu zvokunzwa saka zvinhu zvokunzwa zvinochokwadi here mutambisira nguva yedu nokuti zvinhu zvokunzwa ende zvakare hakuna mazita evanhu vakanyorwa kuti zvisimbe uyai nemunhu akanzwa wacho kwete kutakura mufoninge vhidhiyo vamakatonouzira nguva ndovati hapana mazita evanhu ndivo andizvezvataura pamusoro imamo sekutaurwa kwazviri kuita taura zvawataura sekutaura kwandaita ndataura ndikati hapana mazita anditi asi nyaya iripo ndeyekuti ava mai ava vari kutaura kuti vari kuti ivo ndivo pakuti pekuti zvese zvakataura zvekuti pane murume ari kuharare murume wavo ndiye ari kuharare musikana akataurwa chinzi acharohwa netsuro mwana wavo musi uyo akataurwa chinzi chii ndo zvavakangodzikurira vakati acharohwa netsuro vakati akatororwa netsuro murume ndakamupa iye mwana wenye akabhuwa murume neiwo vaive pamweya vaita sekuti mweya wakapa murume mwari akapa murume wangu mwana saka vaive pamweya saka tikuti isusu muri kudzokorora futi tatambotaura saka todana mweya iri mudare muno kekutanga zvisati tamboita ndikuda kuti mukuda nyaya iri ibude so isusu muno mutototi totoimbwa tototanga totodedzwa anozive anoturikira zvotoitika pano sondo zvotowe titakutoita panati chibvunza mweya kuti wakamboti chii musuya zvinoitika here hazviko mama chaitoshanda vanhu vakakuudzai dei mauya navo ngavaide vachitotsigira kuti shuwa takanzwa zvichinzi vakatarisana namai avo kana vasipo imakaita zvokunzwa pamusoro imamo hatinenge tisina nguo ko udhiyo iri kutaura izwi ravo richitaura havasi kuramba kuti ndindaita vari kuti ndiyo but hapana zita rangu ndozvitaura inamwe handakuitira vabanga vaireva inini muzvina kutepa ari kuti hapana zita romunhu indi patsinawo zvino inangudula kubvunzawo pakuti iwo kuti hapana zita romunhu hatisizi kuti kudaro aiwa ivo uyo ari kuti hapana zita romunhu hatisizi aiwa kuti ati hapana zita romunhu asi zviri kunzi bvunzai uyo pakona aiwa ndikutotaura munhu ari kuzvinzwira
pari kunzi izvo pane kachembere kanogara pahama miri pakonapo kane mapere nenyoka naika ini ndini ndirimo muvhireji 10 izvozvi 1 ava ndovane hama miri yechitu tiri vazviri vanenge tiri vafidwa saka zvese zviri kutaurwa zvakanangana nani neni nokuti pavhidhikwa hakuna chembere kune mwana wamukadzi weimvana saka ini ndiri chembere ndine hama miri inzwai nekunzi ndinoti ndikita chikafu ndonopa ndikiri mapera acho kudhunduri iro risingarimwe mumunda mangu mavainongedzera machinongedzera makazviona here aiwa nokutaura kwacho kazvese zvakanangana nemunda anopiwa mapere padhunduru iro risingarimwe munhu anokushandisa here nzvimbo yenyu yamusiri kurima iwo aiwa kamusikunzwa kuti munhu anoroyawo zvakewo angatadza here kushandisawo dhunduru aona kuti hapano pari safe paraivo angagone kurishandisa asi pandakaona kuti vari kureva ini murume wavo akauya kumba kwangu achida kuzokwatiri muda kuti muzive kuti hamuroi here muda kuziva chii munemautotsvaga maprofita mumakutsvaga vanoshopera munemautsvaga vanhu vanoshopera kana muri kuda kuziva kuti hamuroi here muri muri kuda ndiri hatisisi kuti dzvakai maprofita ndimi muri kuda kuzvichenura muri kuti vanhu vari kuramba kutenga vachokudiro vachikufungirai kuti munoroya saka munemba kutotsvaga munhu anokuchenurai vanhu muri kuti havasi kutenga vachinzwa munoda hariko kuti kuve munhu anotarisa kuti hamuna mapere ezvishuwa saka munongindana nevamwe venyu munogarisana navo moshagira nganga imoka mukatsvaga vanhu vakaita sei vanobva maziva kuti hapanapo asi yandakakosha kuti vanhu vakanzwa vatiudza kuti kana makabvumawa uroi zveshuwa imhosva hazvina kunaka asi chakashatira odho yacho yaisiya pemazita rufu munhu akarwa bembera mozavanzi kurwa bembera makambonazvazvo ndiani anoziva anomurangasi kurabembera kudedzera chinhu chavo kunyange usina kuchibata kufamba musha uchiti ndakuziva siyana netsika yako iwewe nyaya yako yekuti omukira kusire munhu mandina munhu ari wabembera iwewe wapedza vano vangu ndakuziva ndikudambura nedemo mangwana chaichai omuka kusire wanga bembera iwe akunda unoti ndikundidaro sei hazvisi mapo pamusoro imambo ipapo zvingangodaro asi vakazouya sei kumba kwangu vachikumbira ruregerero achitovarunza ani makauya sei mukumbira nekumba kwavanhu akuenda nokuti ndaitovaona nharo tanhao vananga chiuroi asi akaenda kumba kwangu murume wangu nemadzibaba muprofita murume wangu atobvunza kuti kokumasoatimere vakauya iri kumba kwenyu murume wavo ndaakauya kwangu ava vanakuya vakatoti ndatumwa nemukadzi wangu aiwa murume agona kunge aida kugadzirisa kugarisana but ndangobvunza kuti godimipika muri kuti akauya vakauya kumba kwangu muchirevako uyu akati ndisiri murume akaenda kuvava saka murume wavo ari makore mangani anonzana kwava akati nhwanini zvakafanana munhu wanini ende misoro yavo yakatosiyana umwe norukomwe saka zvinofunga ava nezvofunga murume zvakatosiyana pamwe murume pfungwa yake aida kubataniza akatotaura mama akatenda tumwa naadzimai adzimai ane basa zvakadii kuti angatumwa akura zvakadii zvekuti angatumwa unzi wemhanya kwakati anofamba aiwa murume mukuru zvakadii kusvikira pakutumwa ndisingazoi zvakuti wakura zvakadii akauya achida kuyanana nemi apano chakaita but amai vari vamamati vakauya varamba atanda kuya
basi wewe mimi maucheza na kuya mai iko ora iko hapo ndio pakuni saka tukuta wana kuya zizi aba bana kuya aswaka tumachi murume wangu mira ipa awana kuti awana ku ndoto ezota ndinakuita vari kuti vo inini tukadzi kakuti ndakakunanga ivesi audio haina mazita echingotaura nyaya dzekuti chibverai zvakati kuti aya mvura zhinji chazuva yakuti yadzivairova bembera pamusoro emama inini pasina kuti audio ava vakataura mudare patikatanga kuuya vachiti vakamwaya munamato pashopu yangu kureva kuti vakagara vakandinanga kuti munhu akaipa nditi saka ndiri kuda kuziva kuti munamato wakamwaya pashopu yangu zvanakira mai ndikuti varipo vakawana munamato akazvitirei kumwaya munamato nyana ukuze nomwaya pandakanzwa maaudio ndakabva ndatoudzwa kuti ndiyanga ane maaudio ndikati saka munamato wake ndiwenhima uyu muprofita zvaakaita ndezvekuti pakaita mukadzi akakumbira muteuro achiti zvoni mushopu mangu ive ndiyakatanga kuprofita mukadzi yeye akamuprofita akati muchashayiwa mari vanhu vachauya muchange muri 2 imi muchange mune ma10 2 asi munhu achauya ne $20 achikuita chechi ndobva mukadzi yeye audzwa kunzi nyaya yenyu ida kutopasa imba yenyu amari saka ndo pazvichatangira pakuchinjwa chenji munhu iye ada kutoti shopu yenyu iparare neimba yenyu iparare vapfugama mubvaitswa munamari inini ndandashayiwawo chaja yangu shopu andapfugama andaiti nhai ishe kana zvichigona ininiwo ndine zvandashayawo kubasa kwangu saka ndokumbirawo muteuro zvikanzi maendai munonyora zvinhu zvenyu zvese pashizha remubestridge ndikati zvinhu zvangu zvakawandisa ndozvinyora sei zvikanzi munoramba muchidzokorodza ipapo kana madzokorodza matora muteuro moisa mumbiya modira mvura mobva machienda akati pamukoto ini ndabva ndatadza kunzoshiona ndikati pamukoto ndipapi saka mukadzi uyo yaiprofitwa nemurume wake vakabva vafugama vakati muchembera hamuzive panonzi pamukoto here ndikati handipazivi ndobva panongedzerwa pashopu yamai apa nepashopu yemwana wababa apa zvinzi ndo pamunokusha ndo pane dambudziko pari kubva pamukoto panosangana mashopu saka muprofita ndiye aidaro saka inini ndakabva ndaiti kumira kwandakaita ndakabva ndatwofukuruku ndichingotaura kusvika mangwana kuseni kusvika zuva ratoti ndakangosvikira kumba kwangu mukati vabvunza ndakaita mazuva asingasviki kumashopu ndaitorwara kana kumira kana chii ndagara ndine dambudziko remwoyo saka ndandakurwara nemwoyo handambosvika kumashopu saka mashoko akazouya ndichiri ndakatovata ndisandatombounoshandisa ndobva ndotozoona kuti hazvimi basi mukoto ishopu yemunhu yakacharwa nzishopu akanditsanangurira manje vati ndeyavo saka tikuti mukoto ishopu yanhu pamusoro imamo pashopu pavakatomwaya muteuro ndepamai ava nepashopu yemwana wangu kana musuvakamwaiwa vakatotaura kuti ndakanomwaya nasi vakuchinja vakatoti ndakanomwaya but ndiwa mubvunzo wangu ndikuti uyu futi hatikoni kuti ngaaprofite pano futi nyaya yakaprofita ndiri kana dzirisanangu dzakabva kumweya hatikakwanisa kudana mweya wacho tupa maka bozaone tikuti munhu akanenda pamukoto andiri mukoto ndewani ndo pashopu yamai ava nepashopu yemwana wangu pamusoro imama komadire ekudaro kandi tokudzingana muno kazi ndikunda ndati andinoona kuti muri interested but panyaya imweni ndati nini shopu yemwana woirise papi uyangu ndinotsanangura murera shopu yemwana woirise papi yava irise papi mukoto uri kupi sekumira kwandakaita shopu yamai ava iri apa yemwana wangu vanofamba dhora chida ndinenge angotira sezvakaita saka dzakabatana here pakati pane chidhora idhora pakambakaita kapeseji so ndokakunzi mukoto ndekani ndikava mai ava ndipe mwana wangu imi pamashopu avo ndekausi ndopane mabhiutinzi acho akatomira mabhiutinzi acho ndokabasara nzvimbo ndokabasara panzvimbo so ndekani
ndeke kupfuura kazana kutopfuura kani kera nemashoko imi musati mafamba napo ko marazano ndeyani nakandidaro kuita zvinhu pamarazano ndepani ndipe munhu wese munhu anokudarika saka mukoto ndo munhu wese ndio munhu wese saka musanongedzere kuti kwanzi munhu akamwaya mukoto wangu nomukoto ndikutaura kuti pamukoto aiwa muri mutungamiri garai pasi tinoda kuponesa kuti ndamukutaura hazvisi kunanga kuti munhu mukoto profita haana chakakanga dzakati ndamutamba zvaafana kuti ati pamarazano basi nomunhu vanhu vanopesana muzira uyo mukoto unofamba nevanhu pamwe kuda pane vanhu vanopfuura nepapapfuura nezvozvinhu zvagadzirana animuroa saka hamugoni kuti muti ndepapo ndepani pamusoro imamo patiri pafarmhouse ifarmhouse yeremba yemurume papaseji ipapo ndinotopatsvaira ndichipakorobha papaseji iyo saka yayi saka ndindakatopapasina marata ndikatopaisisa ndinditotopatsvaira nopakorobha panhu papo ndo pamusuwo wangu yange iri paseji yemunhu inoenda padhore shopu yemwana wamai ava yababa ava yanga iri farmhouse iyoyo yatikuitira mashopu hatina kuvaka tega yange iri farmhouse marooms ese akangopinda vanhu vakaita zvimashopu ipapo saka papaseji ipapo ndo pandiri ndinotopatsvaira nepakorobha asi paseji iripo asi shopu murimoga mune shopu kozoti paseji papaseji ipapo ndinotopatsvaira nepakorobha ndinotopagara ndikapedza kupakorobha ndotogara ipapo noti pamusuwo weshopu yangu pana kwavanenge vachienda pasi kokwamuri kuti vanenge vachienda kwababa mushandi wemwana wababa ava ndinotogara naye ipapo tese ipapo noti madho edu akangodai rimwapa rimwapa mari zvapanogarwa nechero nemushandi wevava ndipani ndepangu nemwana wababa seinochidii noti tisu building yacho chekutanga mbuya building yacho yese zvayo haisi yenyu handiti mapoa it's a state property so there is nothing else there handiti mapoa vanhu kana muchiuya kumatare changai magara pasi kuti akuenda kudare munotaura namambo kwete zvokunotsvaga ruvengo nedare apa ndo runenge rwatovepo apa dai tiri tutapedza kare nemi zvino mambo munhu ane mwoyo murefu handiti mapoa ivo vanenge vanetarisirwa kuti kana yapara musamfanira kuti tongwa pati munhu atongwi kana asabatwa nemhosva tinenge tida kutsagai nzira dzekuti mutsvaini simbe zvinoita kuti munhu wenyu adi abatwe nemhosva manzisa munhu wamuri kupomera mhaka simbisai mhosva yacho simbisa mungesimbisa sei vafakazi mawitness vakanzwa vaya uya kuti soaiutakambochituchi ndii nyaya inenge yasimba ivi mukutaura muri tumakadai mavangofanana nesu takati sipo makaita zvokudziva ainokadzeva ndouya dero usati satainzwa hanzi aina mazita kana ingorova bembera rimutauriro kuitaita mapiri itaita chii imuhamadi ndinao ndikurewa chete kana asi havakwanisi kuuya mawitness munombobvisa kapa mari yamunotakura vanhu vavo ndova nebasa havakwanisi kuuya here uyu ndeyakatipa udhiyo ndeyanga aripo saka imudzi yataura kutaura kutsadari toda kutoteerera kunza kwa ndichapucha ivepo but ngatitsananguri tichamwari sununguka kutaura zvakaitika toda kutangira vana maya
Maya vakanzi kudina Maya vakateerera ivo. Vanoda memory was. Pamusoro imo. Madzimai ava vachisimuka vakasimuka vachiparidza. Asi vachiparidza kudai vakazosiya nyaya yekuparidza. Vabva vatanga kutaura nezvamemory gwazi. Vakatanga kutaura nezvamemory gwazi vakati ndaona kune mukadzi anonamata kuCotton Pickers. Mukadzi akarombeswa kuCotton Pickers, akarombeswa nyoka. Akarombeswa nyoka ikoko kuCotton Pickers. Ane mushonga waanawo unoita kuti varume vese vari munomu anorara nevarume vese vari munomu muvillage Mbobo. Uyezve murume wake akaenda kuguta reHarare haadzoki, achafira ikoko. Nemwana wake musikana acharohwa netsuro. Acharohwa netsuro. Iri bitsuro. Ndatomboona Mwana asina chaanacho. Munhu anongoshupika zvinhu zvake zvaanoita zvese asi pane vamwe vari saka munhu serious inamwe panomburuka padhaka pako inamwe ri kugeza kwaro vanhu vakatosiyana takatosiyana masikiro hakuna munhu anonzi murombo kana chikupiri munofanira kuzvitaura musi wamune muchipiriga kuti munhu afa ari munhu afa ngozi mangwana anomuka makushanda kwaamisa anomababati hakuna itsuro pakudi akaita sei ane dambudziko rei ari kudya pakwana anotomuka achifamba achitodya svikautatsvaka nyaya iyi nyaya iyi payakataurwa nezvayo yakatotaurwa ichitaurwa nemuprofita akatoshayawo kudhara yakabva yazodzokorodzwa ichidzokorodzwa naMaya. Saka mhosva yawo ndei zvamuri kuverenga bhaibheri ndimakarinyora hatikuti akambozvitaura kuti arogwa netsuro makamuita sei akazvitaura munhu ati akazororwa netsuro akazoenda kutsuro imomo muri kwashaungwa anodhiraivha ma8 fana achienda kugadzima chii handizive vaizvidzokorora nokuti inini pandakaprofitwa mambo aive grade 7 tainamata navo apa pachechi 1 ini ndakazosiya hangu kunamata ipapo aive grade 7 mwana wangu pakaprofitwa izvozvo muprofita akatoprofita izvozvo akatoshaya tikatoitirwa munamato kuti zvisazonange chi naipapo inini mwana wangu tikatoitirwa munamata avaivepo ava taitonamata tese saka vakazodzokorora zvamaimanja kuti ndini ndakamupa murume wainayo ndakazvitaura kudhara kuti acharohwa netsuro. Saka muti vakasvikirwa neprofita akafa here? Handisi kuziva kuna ivo. Ndozvoti akamutaura? Handisi kuziva kuna ivo. Saka murume weitsuro here ndokuno? Nandimboni kutambura kwemwana wangu. Saka turi kumuprofita akagona mama. Muprofita akagona kuti achiprofita kuti munhu tsuro munhu obva anorohwa nemunhu asiri tsuro ende vakanzi chiuya tikugadzirirei kuti izvozvo zvisazoitika. Vanhu munotamba seiko nevanhu ava kani? Zviri pachena. Saka ende ndiwamboruta. Saka wati wewe ezvino vakaburitsa zita revanhu. Ndozvakutaura izvi. Zvane mugwazi ndapedza ndikopa wakapedza. Lati wangoti chima. Pamusoro imwe ndakuita somwe ndakukudzasirai kumashure. Ndikutaura kuti kutaura kuti memory gwazi havana kudaro
asi vakataura vakati mukadzi uyu wekunamata kuCotton Pickers akarombeswa ikoko kuvillage uku hakuna mumwe munhu anonamata kuCotton Pickers kunze kwaamai ake akarombeswa nyoka ane mushonga wemubobomo murume wake ari kushanda kuHarare haadzoke kuHarare achafira ikoko pakanyepuka kamambo dambudziko riripo ndepekuti zvachona zvakataurwa kuti anofira ikoko akabva adzoka after 2 days haana kufa akutoenda kubasa saka wabva ipapo ndipo pakazotaura nyaya yekuti mwana wavo ndini murume waanaye ndini ndakamupa ndakambozvitaura uri mweya ndodomudziwa inini handizivi iwoko vantu vanosabura pamukoto vangai pamusoro imomo nyaya iriko ndeyekuti munhu ari kutsvaga kuzvidefenda ichokwadi kune madzimai vakataurwa vakanzi mvura yakanamatikwa nayo inzwai panoda kutaura havanambopiwa muteuro wekuti vanomwaya pamukoto kwavari kutaura mvura yakanamatikwa ndiyanakanauti havana muteuro wavakapiwa havana mvura yavakapiwa asi ivo vakuedza kuzvidefenda kudini ravo hapana mvura yamakavapa handina munamato wandakavapa asi ivo uyaprofitwa kunzi mumba menyu mune dambudziko rekushayiwa mari handidika vakatosimuka vakatoti ichokwadi tinopota tichishayiwa mari kumba kwete kushopu kumba zvikanzi tikumbiro munamato vabva vaitirwa munamato wavo wekumba vamwewo ava ndipo pavakabva vasimuka vabva vati ishe iniwe kwangu shoko ndine dambudziko rakafanana neiro ndatomboda kutengesa chaja ndatora chaja ye ndikatomboisa pandaisa but ndazoishaya saka ndikumbirawo muteuro vabva vasimudzwa vabvanzi nyorai zvinhu zvenyu pashizha shizha iroro munorinyora zvinhu zvese mobva maridzosera mushopu imomo zvongoperera zvakadaro saka iyi nyaya yekuti hanzeko vakapiwa muteuro kunomwaya kumukota kuudza munhu zvekuita asi muteuro muteuro asi muteuro wavakapiwa hausi wekunzi hanzi vanomwaya kumukoto kwavari kutaura vakamwenzi vanoisa mushopu mavo zvopera zvakadaro saka havana kumwaya ka kukumwaya havana apa indi vakutaura kuti hanzi handina kumwaya avaroti vakamwaya aiwa pamusoro musi watakauya ava vakatotaura saka ndini ndakuudzai zvinowani endai munouya nemawitness kana munoda kuti nyaya yenyu iendere mberi handini kutimaya munouya nemawitness enyu kana maviri uyu umwe wacho yani teuro uyu tamudzwa uyu hatitori serious zvanotaura nekuti ndiye aitepa nekudini anoratidza tane zvinango zvake saka taida vafakazi chaivo vasina chiprofita mukati vasina kumbotepa munhu vaiteerera mungauya nevaviri tovabvunza tinovabvunza tinobva tatoona kuti mhosva yakapara kana kuti haina andimanziso nokuti handisi panzvimbo inochese ndikuda kutenda ndine tiketi rakatoya kuti South Africa saka kuti muzoti ndidzoke nemazuva andatarirwa zviti saka ini nanga ndafunga inorumirirai pamuchadzoka ipapo ina ndafunga hangu kuti ishe mondipozva masenzi angu ndiende kwandiri kuda kuenda ndine masenzi senzi mari yandakabvisa ini yechi makapani makambondiona wakupona tati makapani dare
dare rakatombotaura last time kutaura futi saka mari yenyu yakaisi kushanda yaifanira kushanda kuti tikuitire zvamunoda imimi zvekuti tipe munhu mhosva isati yabuda chendai kwamunoda munoti kwanzi hatidoseri mari dzinatanga munoti takaenda kudare takabvisa mari yedare vakati hatirefandi nyaya vakati nyaya yedu haina kupera kuda afakazi ndikati ndoda kuenda kuSouth Africa moenda munotaurira munoda kutaurira iye ozouya mapolisa kwenyu ozouya otora mari kwatiri kana achigona nesimba rapi mukaenda ini mai munombonobatsiko kumataura takamboona pano ndio sabu ndio sasa sasa kana profita tuna kama mkodzeri kutaza kuweza magara munotorine unhu wakadhafa oenda kune uyu kwamaita tendai maga imimi kana muchidaka munouya neufakazi totaura nyaya dzakasiyana ava neavo vemapere munendi ava vemapere wendaavo kusaka kudika kwavo niko vari kuti vadanobatsika imimi zokai kuda hatife takapomeresa munhu mhosva isina kujeka toti kuda kuti kuno vanhu vanotsama zvokutsamatsamani svika pamunoda zvinoda ufakazi hunoita kuti nyaya yamai avo zvinoita kuti claim yenyu mamuri isimbi vanotsigira tadzirwa kwamakadini kwamakaitwa ndiwatikuda ende munavo matoti muroora mukatani uyai navo vanhu uya votaura sekutaura kumotaura sitobataona vanhu vari kutaura sei dai makandiudza mambo ndatoyana pekutanga dai tavakuudzai kana titonga nyaya nemastages atinosvika kuona kuti nyaya yakuda zvakati unoona patsvagudzo yatikuita taona kuti inini mamusika ava futi vangu vasika handirika saka kuti nyaya ibude zvakanaka inoda munhu aivava asina kuda zvikudzwa akanga aripo pazvakaita mukaenda vemukoti vanotonzwai nemawitness uri kuramba mhosva even ivo vanoramba kana vanofanira kuuya nevafakazi vavo banda haaendi kwa asi atongana mbonyeke hudyoka tinayo mwana maisinga mazona saka kana muchida uzwai deti norugara dani sokojamba 1 week musi wa 17 mauya nevafakazi venyu votaura zvinoita kuti nyaya yenyu isimbi isitoora kuti vanhu vaviri vatatu havanganyiki nemakaona apa tiri kuti imimi hamuna chamunoziva makanga musika makaudzira moza shoko parinofamba kudai kudai nyaya yemhepo kana chii rinosvika rachinja kana kuwedzera asi munhu aivapo chaichai atori nani anotodonongura utoti ini baba yamai makati moti baba yamai sitakushona shuwa zvinhu zvakataura ani munoona muprofita wenyu isuku anozviyainge amoti hapana zitaremunhu azvakavatwa nezitaremunhu isuku ini ndiani tori nenyaya iri pachena ida kutongopuhwa mutongo wake ndozi iri pachena igogo mofamba zvakanaka mukaenda manya musi wateausangana nazvo kune zvekuitika ko zvakazosvika musi wateti makasununguka kuti pamunoda kunobatsirwa mai inyaya yamakatadzirwa kana maona sokuti
Atinanguta zvamunoda. Atisashandire zvamunoda. Kudzore pamari. Kuno umwe akambodzoserwa. Ndiani? Ingaichechi mudhara zvakanaka. Sabhuku wenyu ndomumi. Asi mambo atiwazive kuti kwenda kuna masabhuku.